Dzvinira Mwari, tinokukwasai mose muzita raJesu anouya. Tinoda kutenda Mwari nemukana wawatipa kuti tidzidze zvimwe zveukuru hwake. Tinoda kudzidza kubva kuna John chapter 5. Tichaverenga kubva paverse 1 kusvika paverse 9. Tichaverenga nechirungu. After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool which is called in Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season into the pool, and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there, which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie, and he knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, saying, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I am coming, another steppeth down before me. Jesus said unto him, Rise, take up thy bed, and walk. And immediately the man was made whole, and took up his bed, and walked, and on the same day was the Sabbath. Dai Mwari angakombora kuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya wedu uri kuti from an object to a subject. Tiri kuona nyaya iri kuitika, muchinda akanga aripo kwenguva yakareba. And vhesi yatitaura kuti Jesu waizviziva kuti ane nguva yakareba ari in this condition. Jesu paari kuuya achisangana nemuchinda uyu, anomubvunza mubvunzo, Will thou be made whole? Muchinda anopindura, ndingashayiwa munhu angandikandira mumvura panouya ngirozi, pandinoda kuti ndipinde umo unobva wanditangira, saka ndiri kushaya mukana. But Jesu handizvo zvaari kuvhunza, zvenhoroondo dzese dzaari kutaura pamusoro padzo. Saka muchinda uyu akanga akuzviona seobject. Object chinhu chakafanana ne ballpoint, a ruler, chekuti unongochikandira pasi. Regai tipewe muenzaniso wesentence yechirungu unoti the boy kicked the ball. The boy here is the subject of the sentence, and the ball is the object of the sentence. The ball is waiting for the boy to give action to it. So muchinda ari kuzvifananidza kana nedombo kana nemuti, paari kuti ndiri kushaya munhu angandikandira zvine simba pari kubvongodzwa mvura. Saka Jesu paari kuuya, ari kuuya kuzochinja muchinda uyu from an object to a subject again. Saka Jesu ari kumubvunza, unoda kupona here? Ari kuti ndoda munhu angandikandira. Saka pandakaona tichiverenga panapa pavhesi muchirungu makanyorwa kunzi I need someone to put me into the pool when the water is troubled. Ndikaona kuti no,
nekondisheni yakanga ine muchinda kuitwa kugadzikwa hazvireve chinhu. Muchinda ari kuti I need someone to throw me into the water when the water is troubled. Saka ari kuti ndoda munhu angandikandira zvine simba panobvongodzwa mvura, nekuti situation yake yakanga yakaoma because anga ane nguva yakareba ari in this condition. Saka ari kuti ndoda munhu anondikandira nespeed yelightning kuti nditangire munhu wese ari panapa padziva. Saka ari kuti inini handichazvione semunhu, ndoda kukandirwa chero nenzira yandinokandirwa, as long as ndawira mupuu ndo panobva ruponese rwangu. Saka Jesu ari kuuya achiti no, unofanira kubva mukondisheni iyoyo uende mukondisheni yemunhu. Saka Jesu paari kuuya kuzoregerera zvivi asati aponesa munhu. Tinodzidza mukati meshoko raMwari kuti kurwara kwaikonzereswa nekutadza. Tikaenda kuna John chapter 2, John chapter 9, Jesu aine madisciples ake vanomubvunza. Regai ndiverenge John chapter 9. And Jesus passed by, he saw a man which was blind from his birth, and his disciples asked him, saying, Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Saka zviro kuti munguva ekare kuremara kana kurwara kwaikonzereswa nechivi chakatadzwa nemunhu kana nevabereki vake. Ndokusaka vadzidzi vake vakamubvunza kuti Jesu akatadza ndiani, muchinda uyu here kana kuti vabereki vake, kuti muchinda azvarwi ari bofu. Saka Jesu pavari kuuya, ari kuuya kuzoregerera zvivi kutanga asati aponesa munhu. Nekuti munhu akaponeswa nhasi asi asina kuregererwa zvivi, mangwana anofuma achindotadza. Saka Jesu ari kuuya achiadhiresa mudzi weurwere. Saka Jesu ari kuuya achirapa chivi chinokonzeresa kurwara. Mukati meupenyu vanhu vanokorobha mvura asi havavhare tepi. But Jesus is coming here to close the tape iri kukonzeresa kuti mvura irambe ichiyerera mumba. Saka Jesu ari kuuya kuzoregerera zvivi. Saka Jesu, tarirai muone kuna Luke, Jesu anosangana nemuchinda akanga achirwara. Anomuti, my son, your sins are forgiven. Vanhu vari popo vanogunun'una zvikati naJesu, chii changa chiri nani kuti nditi munhu sumuka ufambe pane kuti zvivi zvako zvaregererwa? Saka Jesu paari kuuya kuzoponesa vanhu, ari kutanga kuregerera munhu zvivi, ari kutanga adhiresa nyaya yezvivi, nekuti ndo pane mudzi weurwere, chitema chinokonzeresa kuti vanhu vaende muzvimiro zvakasiyana siyana. Saka Jesu ari kuuya, his method is the best method. Nekuti tadzidza mukati meshoko kuti ngirozi payaiuya yaibvongodza, atanga kupinda aipona, asi Bhaibheri harina kutitaura kuti atanga kupinda airegererwa zvivi. Saka there was a method, but it was not enough because yanga isingabvisi zvivi. Saka Jesu paari kuuya, iye ndiye Mwari anoregerera zvivi. Mukaverenga muBhaibheri kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelation, hapana patinodzidza tichinzwa kunzi ngirozi yairegerera zvivi. Zvinoda mbune iye Mwari, mwanakomana waMwari, kuti auye aadhirese nyaya yechivi kuburikidza nerufu rwake pamuchinjikwa. So Jesus' method is the best method because inorapa kubva kumudzi. Kana aripo vana vaMwari anoti, dai zvaibvira ndaingada hangu kuregererwa zvivi, kunyange ndikasapona musoro asi zvivi zvaregererwa. Kuti Mwari ngaandiregerere kupomba, kunyange ndikasapona paurwere hwandinahwo utachiona, asi chivi charegererwa, ndisanopombezve. Kana aripo akadaro, tichabatsirana pekupedzesera tiwane nguva yekunamata. Chakakosha chaunofanira kunamatira mudikani ndechekuti Mwari, tangai maadhiresa zvivi zvangu first musati mandiponesa. Musati mapona kuremara kwandakaita, musati mandiponesa ziso randisina, musati mandiponesa musoro unorwadza, musati marapa kenza, asi ndiregerere zvivi. Muchindirapa ndibetserei ndisanotadza izvi. Saka Jesus' method is the best method. Saka tinodzidza futi zvekare
kuti Jesus way, Jesus time is the best time. Tirikudzidza panapa kuti muchinda uyu akanga ane 38 years aripo aine condition yakadai. Mukaenda pavhesi zvinonzi Jesu waizviziva kuti he had been in this condition for 38 years. Saka muchinda uyu kana tichidzidza shoko raMwari akatanga kurwara Jesu asati atanga ministry yake panyika. Akatanga kurwara Jesu achiri kudenga. Nekuti patinodzidza mubhaibheri zvinonzi Jesu ministry yake yakangolasta 33 years pano panyika. Pati muchinda uyu paari kusangana naJesu pazuva iroro anga ane 38 years achirwara. Saka Jesus time is the best time. Aripo panapa ane nguva achirwara, ane nguva yakareba. Umwe ari kuda kuita give up mukati meupenyu, umwe ari kutoda kutsvaga nzira dzandingatsvaga kuti ndiwane kupedzwa dambudziko randinaro, umwe ari kutoda kuenda kumaprofita pamwe nguva angandibetsera akandirapa. Asi Jesu unokuziya mudikani kuti waane nguva yakareba uri sei muchimiro chauri. Umwe munhu anotadza kurarama usiku humwe chete achirwadziwa nemudumbu, mangwana anofuma kuenda kunorapwa nemvura namatombo. But muchinda uyu akanga ane 38 years akamirira pana Jesu achiti rimwe zuva ndichaponeswa. Ende Jesu akauya akasangana naye padambudziko rake nepachimiro chaanga ainacho. Rako dambudziko rakura sei mudikani? Rekuti watadza kupedza usiku humwe chete kana vhiki rimwe chete uchirwara. Kuno umwe ane kenza aripo ari kuti Jesu kozova rini musati mandiona. Jesus time is the best time. One day Jesus achapfuura nekwauri ende achakuitira zvakanaka. Tiri kudzidza panapa kuti Jesu unoziya matambudziko atinawo. Mwari unoziya zvatiri kusangana nazvo mukati meupenyu. Mwari unoziya umwe neumwe nedambudziko rake. Mwari unoziya umwe neumwe nezita rake nekumusha kwaanobva. Saka musachema mukati mematambudziko muchiti Mwari watikanganwa, Mwari watifuratira. Mwari unoziva rimwe zuva Jesu achapfuura nekwatiri, rimwe zuva Jesu achamira nesu. Ngatimirire pana Jesu. Jesu ishamwari isingarase mukati meupenyu. Vanomirira pana Jesu vazhinji vakaitirwa zvakanaka. Hakuna unorasisa munhu, asi vanhu ndo vanorasisa vanhu. Kuno umwe akamirira mukomana akanga ari kuSouth Africa for 5 years. Mukomana achidzoka muZimbabwe achiroora mumwe musikana. Jesu akasiyana nemukomana akadaro. Jesu unosangana nevanhu vake. Ndoda kukudzai vana vaMwari, ngatigonei kumirira pana Jesu, because in the fullness of time Jesus will change us from sinners to saints. In the fullness of time Jesu achamira nesu, achatibetsera. Sekuchinja kwaakaita mudzimai wepaSamaria from a prostitute to a preacher again, Jesus can change your life, but wait upon the Lord. Toda kuti timirire pana Jesu. Ngatimirirei pana Jesu nekuti Jesu haarasise vanhu. Ringava dambudziko rareba sei, mirira pana Jesu. Muchinda uyu unondinakidza nekuti anovhunzwa naJesu, ungada kupona here? Ndakanzwisisa mhinduro yemuchinda uyu nekuti kana ukasangana nedambudziko mukati meupenyu unopedzera kuti ungati unopenga. Kana ukarwara, makambozviona here vana vaMwari, ukarwara kwenguva yakareba unoita seunopenga paunenge uchitaura. Dzimwe nguva unenge uchitaura zvavasina kubvunzwa, dzimwe nguva unenge uchitaura wega. Uyu muchinda uyu akanga ane dambudziko kwenguva yakareba. Zvinogona kunge zvakafanana nesu kuti taane matambudziko akatimomotera for a long time tisina kuwana mhinduro kana rubetsero. Dzimwe nguva ukabvunzwa unotaura fodyo. Muchinda akanzi unoda kupona here? Izedhe yekuti hongu mambo, Jesu ndinoda kuponeswa nekuti ndimi muponesi mauya. Iye akati ndinotsvaga munhu angandikandire mumvura kuti ndipone. Tiri kudzidza futi kuti muchinda uyu paakatouya akauya nevanhu, asi vanhu havana kumupa ruponeso. Saka tinogona kunge tichitsvaga masolution kuvaprofita nekune vamwe vanhu vatigere navo, asi havatipe ruponeso. Akabva kumba nevamwe vakamutakura vakamusiya pagungwa, asi havana kumupa ruponeso. Uripo panapa ari kuti pastor, ndatsvaga nzira dzakawanda dzekuti ndipone nadzo, asi dzese dziri kubondera. Ndoda kukuintrodusa kuna Jesu nhasi anopedza nyaya dzese dzevanhu.
Time ya Jesu painokwana zvose zvinopera. Saka mukati meupenyu handi solution yatinogona kuwana kuvanhu, asi solution, the best solution comes from Jesus Christ. Saka ngatimirire pana Jesu, titsvage Jesu mbune, titi kana tikarwara ngatirware tiri pana Jesu, kana zvikanetsa ngazvinetse tiri pana Jesu, kana zveupenyu uno zvaramba ndoda kuramba ndiri pana Jesu, nekuti haarasise vanhu mukati meupenyu. Aripo umwe munhu ari pano ane 35 years asina kumbopfimbiwa, ari kuti ini Mwari kozova rini? Pakauya mukomana achida kumupfimba anomubvunza zvaBridget kuti Bridget unomuonawo sei? But 35 years dzishoma pane nguva yakararama muchinda uyo ari mudambudziko, asi akamirira pana Jesu. Saka kutenda nekunamata muna Jesu kugona kumirira pamaprinciples ake, kunyange uri mukati mematambudziko, chakakosha kuchengeta kutenda. Ndinofara Paul paanonyora kuna Timothy. Paul anotaura kuti ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda, ndamirira korona. Paul aiva necondition yaakanga ainayo, yaakataurira Mwari kuti munzwa uri munyama yangu unonditambudza, asi Mwari anomuti nyasha dzangu dzakakuringana. Saka ndoda kutaura kune umwe munhu ari panapo ari kuti ndaane dambudziko randiremera kwenguva yakareba, ndiri kushaya kuti ndodini mukati meupenyu, dzimwe nguva ndinofunga kuzviuraya kana kuzvisunga netambo. Jesu anokuziva, ende kana ukanga watanga kunamata muKristu azvire kuti matambudziko ose apera. Chinda akanga achitotenda muna Jesu, asi Jesu aizviziva kuti ari mudambudziko. Saka Mwari haana kukanganwa mudikani, anozviziva, anotozviziva kuti une dambudziko rakadai, asi akamirira rimwe zuva raachasangana newe. Taitaura tikati kune vamwe vakatochinja makore ebhora, makore avo vakaisa makore ekuti vatambe bhora, vakachinjana mazita kuti vakwanise kukwana mutimu yevadika, asi vo vari madhara kuti vatambe bhora. Jesu anozviziva kuti wakachinja zita, anoziva zveupenyu hwedu hwose. Saka hapana patinonzvenga Mwari, kunyange tikaenda pakavanda, kunyange tikaenda kupi, Jesus knows. Saka hakuna ane dambudziko rinotirakura Mwari haarizive, ende Mwari haarigone. Jesu unotiziva mukati mematambudziko edu. Saka chakakosha kugona kumirira pana Jesu, kuti Mwari dambudziko iri randiwandira, asi ndoda kumirira pamaprinciples enyu. Zvakazarwa anotitaura kuti vakaropafadzwa vanorinda, vanomirira pana Jesu. Kana uchida ropafadzo yazvakazarurwa, kana uchida kuda ropafadzo inobva kuna Mwari, gona kumirira pana Jesu. Vana vese vanogona kupera kumitiswa pasina kana pfuma yaunowana. Vana vese vanogona kuparara vachifa uchisara uri wega nemudzimai, asi zvakadaro mirira pana Jesu. Haikona kunobvunza kun'anga, ndoda kuziva kuti chakapedza vana vangu chii, ndoda kuziva kuti ari kuuraya ndiani. Mirira pana Jesu. Mwari anotendera matambudziko mukati meupenyu hwedu kuti atiwire, ende anozviziva kuti rimwe zuva achamira nesu. Kunyange Mwari akasaadhiresa dambudziko rako rakakunakira, tenda Mwari mukati medambudziko. Patambotanga takitaura kuti zvakakosha kuregererwa chivi. Kunyange Mwari akasapedza dambudziko, asi iwewe uchiziva kuti nyaya dzako naJesu dzagadzirwa, hauna chaungapomerwa naMwari, zvinhu zvose zviri right. Saka gona kumirira pana Jesu. Kunyange zvikaramba, kunyange Mwari akasamira newe, iwewe ramba uri faithful. Ndofarira nyaya yaLazaro, kunyange anga ari shamwari yaJesu. Panonyorwa John chapter 11 pekutanga, panotoendeswa kunzi shamwari yamunoda anorwara. Zvichireva kuti Lazaro akanga ari shamwari yaJesu. Muimbi wenziyo anotitaura kuti what a friend we have in Jesus. Zvichireva kuti Lazaro akanga achitenda muna Jesu, asi Lazaro unorwara Jesu asipo, unosvika pakufa Jesu asipo. Vakatotaurira Jesu nezveurwere waLazaro, vakatotaura kuti shamwari yenyu inorwara. Jesu akatoronga rwendo kuenda, asi shamwari yake anodisa inorwara. muKristu ari panapa unorwara. Vamwe vakatombonamata kuna Jesu vakatitaurira kuti hama yedu baba vanorwara, asi munamato unoita seusina kupindurwa. Mwari wedu anonzwa, nzeve dzake hadzina kuvharwa. Mwari wedu anonzwa munamato edu, asi Mwari anenge angokutendera muKristu kuti urware, nekuti anoziva kuti haumurasise pamaprinciples ake. Saka zvizive vana vaMwari,
vanhu vari mukati mematambudziko akasiyana siyana, kuti Mwari akakutendera iwewe kuti urware, usangane nedambudziko iri, ufirwe, imba itsve, ushaye pekugara, because Mwari anoziva kuti haurasi zita rake sezvakaita Jobho. Kuti even wasangana nematambudziko hautuke Mwari, instead unotenda Mwari. Saka mukati meupenyu ngatidzidzei kuti kunyange tasangana nematambudziko, ngatiti Mwari makandinakira mukati meupenyu, nekuti kana tikange tatendeuka taakunamata hazvirevo kuti hatichasangana nematambudziko, asi uku ndiko kutanga kwenhamo kuva muKristu. Asi wakaropafadzwa unomirira, wakaropafadzwa unotenda muna Jesu, wakaropafadzwa ukuthi dambudziko rikauya haana munhu waanovhunza, asi anovhunza Jesu mbune, nekuti ndiye anoziva kuti anopedza dambudziko. Saka ndoda kukuudzai vana vaMwari vari panapa kuti zviri nani kumirira pana Jesu, zviri nani kufira mukati memaoko aMwari. Kunyange dambudziko rikarwadza, ngatimirire pana Jesu. Kunyange kensa ikatibaya kwenguva yakareba, ngatimirire pana Jesu. Kunyange misana ikarwadza, ngatimirire pana Jesu. Kunyange vana vakafoira muzvikoro, mirira pana Jesu, nekuti haarase munhu. Jesu anomira nevanhu vake kusvika murufu, ndokusaka achitivimbisa kuti achauya rimwe zuva otitora toenda kumusha. Saka kunyange ukasvika murufu uchitambudzika, kunyange dambudziko rako rikasvika pakuti unozorora, ramba uri pana Jesu, fira mukati memaoko aMwari, nekuti ukafa uchitenda muna Jesu uri pfuma yaMwari yabhengwa. Rimwe zuva rumuko ruriko, vanobva muna Kristu havanyadziswe, vachamutswa mukusaora, vachamira naJesu pekupedzisira. Saka ndinoda kukuudza mwana waMwari, ndinoda kukufurira nhasi kuti mira netimu inowina, haikona kumira naSatani, timu yakadyiwa. Mira naJesu, nekuti timu yaJesu ine upenyu. Jesu ndiye achakunda chivi. Ngatigonei kumirira pana Jesu. Kunyange zvakuremera, Jesu uriko unokudana, uya. Kunyange dambudziko rikadii, mirira pana Jesu. Vanhu vane dambudziko rekuti unorarama upenyu hwese uchitenda, asi paanorwara anoda kundofira kun'anga achirapwa ikoko. Wadi wafira mukati mechechi yaMwari, wadi wafira mukati memaoko aMwari. Matambudziko ariko akawanda, asi zvakakosha kumirira pana Jesu, nekuti rimwe zuva Jesu unomira nesu. Akagara kwenguva yakareba muchinda uyu, aripo ende Jesu aizviziva. Jesu akauya nenzira inopedza matambudziko ose. Saka wamirira kwenguva yakadii, zvekuti wakuda kutsauka pamberi paMwari. Yareba sei nguva yako mudikani, nekuti unoti Mwari hakuna? Yareba sei nguva yako mudikani, wanyanya kufirwa zvakadii, zvokuti kana uchichema panhamo unoti Mwari watidira mvura, kana kuti Mwari watiseka. Jobho wakafirwa navana, Jobho akatorerwa pfuma, Jobho akasara iye nemudzimai wake. Mudzimai wake akamutaurira kuti tuka Mwari ufe. Rako dambudziko rinopfuura raJobho here, rekuti nhasi waramba Mwari dombo muiti wako, wakuda kutsvaga vamwe vaMwari, wakuda kutsvaga imwe nzira yekuti ungapone naye. Jesu aripo anotichinja from an object to a subject again. Jesu aripo anotichinja, anotibudisa kubva muzvivi achitita vatsvene. Jesu aripo anotichinja kuitwa kubva kune vakarashwa achitidzoka kuita vanhu. Jesu anotichinja achibvisa upenyu hweurema achitipa upenyu kwawo. Jesu anotichinja achitibvisa upenyu hweudzenga hwekufira mumadzimai achitipa upenyu husingaperi. Uripo mudikani, unoti Mwari ndibetserei mukati mezuva ranhasi, ndigone kumirira pamaprinciples enyu, kunyange ndikarwara, kunyange zvikaoma, kunyange mhuri ikafa nenzara, ndibetserei Mwari ndisaite madhiri ecorruption kana kunoba, asi ndigone kumirira pana Mwari. Zviri nani kufa nenzara ndichitenda muna Jesu pane kudzenga nzara asi ndichiita zvisingadiwe naMwari, ndichinotora zvinhu zvevanhu tisina kupiwa kana kuwana zvinhu necorruption. Aripo here akadaro anoti Mwari, kunyange ndikatambura, kunyange ndikaita rombe rekupedzesera, zviri nani kuita rombe ndiri mukati memaoko aJesu. Zviri nani kuita rombe ndiwane Jesu. Muimbi wenziyo unoimba anoti ungatora zvako zvose asi undisiyire Jesu. Aripo here anoti Mwari ndibetserei, kunyange zvose zvepanyika ndikazvishaya asi ndoda kusiyirwa Jesu. Tatarisane nguva yekunonamata. Varipo here vanoti Mwari tibetserei, toda kuisa upenyu hwedu mukati memaoko aMwari, tigone kumirira pana Mwari, titi Mwari tiregerere zvivi zvedu kutanga mozotiponesa pekupedzesera.
Kana uripo akadaro, ngataridze nekusimudza ruoko, anoti Mwari ndibetserei muchinje upenyu hwangu from a sinner to a saint again. From a prostitute to a preacher. Mwari ndichinjei sezvamakaita Legion, from a madman to a preacher. Mwari ane simba rekuchinja upenyu hwemunhu. Rako dambudziko ringava rakakura sei rekuti Mwari ungakundikana. Mwari haakundikane, anochinja upenyu hwemunhu. Anoda kuti munhu azvipire kuti Mwari ndibetserei, ini ndiri kurarama upenyu hweudzenga hweurema, ndibetserei ndigone kurarama upenyu hwekufadzai. Kana aripo akadaro, ndokumbira kuti asimudze ruoko rwake tiwane nguva yekunamata. Nguva ino taakunamata, tichinamatira vanhu vasarudza Jesu pachena, vanoti Mwari kubva nhasi tangai kufamba neupenyu hwangu. Ndanga ndiri mukati mematambudziko, ndibetserei, ndinoziva kuti Jesu rimwe zuva muchamira neni, ende munoziva dambudziko randinaro ende mucharipedza. Katinamati. Baba wedu wekudenga, tinokutendai nenguva yekunzwa shoko renyu yamatipa, mataura nesu panguva dzino. Tibetserei kwose kwatiri tigone kumirira pana Jesu. Kunyange urwere ukatibata, tibatsire tigone kumirira pamaprinciples enyu. Tisatyore Sabata nekuti nhamo yatiwandira, asi timire pana Jesu nekuti anoziva dambudziko redu. Rimwe zuva Jesu achamira nesu. Uyu ndio munamato wangu. Ndakunamatai muzita raJesu. Amen. Jesu anogara narini, tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ungatora ako pasi undipe hangu Jesu, anondiyaradza mweya, naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ungatora ako pasi undipe hangu Jesu, ndione kufara kwake kondifadza munzira, tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ungatore ako pasi undipe hangu Jesu, ndinosimbira mchinjiko, dakara ndimuone, tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Kunona kakuda Jesu, kumuda wira kwazo, kuzorora pachidzidzo, nekuti wakadaro Jesu
Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve okunaka kuda Jesu ndachena neroparo ndapona nekudavira kuna muponesiwo Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve zvakanaka kwazvo kusimbira kwaJesu kukashira kuna iye rufaro neupenyu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve ndinofara ndakadzidza kusimbira kunemi ndinoziva ndichagara pamwe neminarini Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu anondipa moyo kusimbirazve Jesu ndasimbira